Mambo aripo pamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo unepo pamsiwo Hallelujah, une aripamsiwo. Živone sože kuguja, žino žireko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une aripamsiwo. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai zvakare kuchironga the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tina Proclaim Rhodzi mustudio ari kutiisira into sign language. Vabetera kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda gurukuru yedu yanhasi tiri kususukidza zvakare nyasha dzaMwari. Tingaiti nyasha dzaMwari part 2. Regai tibva tatanga nekuverenga vhesi rinobudisa kashingairiro kanoita Mwari kuti munhu aponeswe. Isaiah chapter 5 verse 1 kuenda pa7. Ngandiimbire mudiwa wangu rwiyo rwomudiwa wangu pamusoro pemunda wake wemizambiringa. Mudiwa wangu waiva namunda wemizambiringa pachikomo chakaorera. Akautimba akabvisa mabwe awo ose, akasima mumizambiringa yakaisonaka, akavaka shongwe mukati mawo, ndokucherawo chisviniro mukati mawo. Zvino akatarira kuti ubereke mazambiringa, asi wakabereka mazambiringa ebundo. Zvino imi vagere Jerusarema nevarume veJudha, ndokumbira kuti mutonge pakati pangu nomunda wangu wemizambiringa. Chinyiko chaifanira kuitirwa munda wangu wemizambiringa chandisina kuuitira? Zvino ndichitarira kuti uchabereka mazambiringa, wakagoberekereiko mazambiringa ebundo? Zvino ndichakuudzai zvandichaitira munda wangu wemizambiringa. Ndichabvisa ruzhowa rwawo, udyiwe. Ndichaputsa rusvingo rwawo, utsikwe. Ndichauparadza hungarangurwi kana kurimwa, asi uchamera minzwa nerukato. Ndicharayira makore kuti arege kunisa mvura pamusoro pawo. Nekuti munda wemizambiringa waJehovha wohondo ndiyo imba yaIsraeri, varume vavaJudha, muti wake unomufadza. Zvino wakatsvaka kwavari kururamisira, asi tarira wakawana kumanikidza. Wakatsvaka kurarama, asi tarira wakawana kuchema. Ndima iyi Betera iri kutaura kuti kuponeswa kwemunhu hachizi chinhu chiri nyore. Nekuti Mwari ari kufananidza munhu wacho ari kufanira kuponeswa nemunhu apuwa munda pagomo rachikomo. Saka kuti parimike hanzi pane kupidigurwa kwematombo achirasirwawo nekugobora zvikutswa zvichikandwawo nekurevhura pozodyarwa. But still hanzi pashingairwa zvakadaro zvibereko zvinotarisirwa zviya zvatakaona uri kureyapfuura kunzi ndinotarisira kuti kana mauyawo mutye Mwari mufambe mitemo yake hanzi hazvisi kuzowanikwa izvozvo. Handiti mazviona. Saka ndo zviri kunzi naMwari ndinozosvika pandinobvisa ruzhowa rwakakomberedza mundawo. Handiti mazviona. Saka zvazvinoreva zviri kubuda pachena ndezvekuti kuti munhu aponeswe Mwari anoita zvese zvinofanira kuitirwa munhu iyeye, zvokuti vamwe Mwari anotozomanikidzwa kubvisa ruzhowa rwake pavari. But mufundisi, panze ruzhowa rukabviswa munda uchatsikwa.
saka anzi zvazviri kureva ndezvokumirai tsikwa kwakuita mundo zvichitori pati yenyasha dzamwari ndidzo yacho iwo mete unoragareo bcause kwandiri ndiri kufunga kuti uri kunasa kuparadza utsiko ndiri kufunga kuti nyasha dzinofanira kuramba kuri kuisa ruzhowa achichengetedza vari munda ungori munyasha munda uchiramba ungori munyasha uchiti tiri munyasha saka muri kuti here ruzhowa rukabva uchitsikwa still ndimwari ari kutoita nyasha kuti munhu apone zviri kutaurwa netimba imetera oziva tichakura ka indoragarira pata tichiri vafana so kana mazuva waite sekutozona kwauri kuita waiteerera so kana kunze kwakunedza kuti hapana here pari kuti ngengeni pekuti uudze vanhu kuti zvekuti uri kuenda kuchikoro but waizwa vachidzi mukaimbukaimbukaimbukaimbukaimbuende kuchikoro ende pamwe pacho unorohwa zvekuti baba ari kurova mwana uyo kuti aende bedzi kuchikoro hausiutsiye vakarira future yake kuti zvichabuda sei saka mari paanobvisa ruzhowa urwo kuti munda utsiko zviri kungotaurwa namwari ndezvekuti ndinobisa munhu mucomfort zone mubisa murugare kuti aponese nekuti vamwe kana vari murugare soka kuteerera kunoita kushoma kutirimuka kunakirwa ikokuyakuyaka kunovaraidza kune kakupuruzira kakunoita kekuti kanovhara nzewe kune zvinodiwa namwari saka mwari ari kuti ndinombosudurudza munhu ndinobvisa rushowa kuti papinde mhepo kudzirirwa kuyakuya kobva munhu opepuka rega tione mienzaniso tichabata mienzaniso ingangoita mitatu oro so nguva dzedu zichititendera muenzaniso wokutanga watoda wetarisa ndewokuna nebhukadhinesa uyaive mambo okubhabhiloni uya rega tione manje kuna Daniel 1 vhesi ya 18 kuenda pa20 Daniel 1 verse 18 to 20 right zvino mazuva akati apera akanga atarwa namambo okuti vauyiswe nawo muchinda wavaranda akapinda nawo pamberi paNebhukadhinezari mambo akataurirana nawo pakati pavo vose kukasawanikwa wakanga akafanana naDhaniel naHananiya naMishael naAzaria saka ivo vakamira pamberi pamambo pamashoko ose euchenjeri nookunzwisisa aivabvunza avaibvunzwa namambo wakawana kuti ivo vaipfuura kagumi vachenjeri vose nen'anga dzose dzaive paushe hwake saka vakomana vakanga vatapwa vana Daniel vainamata mwari wechokwadi kuJerusarema vaendeswa kuBhabhironi vakaiswa pakoleji kuti vadzidziswe language vadzidziswe matongerwo anoitwa muBhabhironi zvese neculture dzemo kuti agozova asaina kunotonga on his behalf vachiita pakoleji apa manje vaiti kana vapedza kukosheswa kwaiitwa programu namambo vaisapuhwa maexam anondomakwa kumwe kuexamination board aimaka ndimambo saka munhu aitouya examu racho raivere kutobvunzwa namambo achipindura saka hanzi mambo chakamushamisa manje pana ana Shadrach naana Daniel ndechoti kapinduriro kavaita mibvunzo kagonero kavo hanzi vachiinzaniswa nevamwe kakanga kakapeta rugumi kagonero kaiita vamwe vemuBhabhironi kureva kuti kana mambo aivamakira out of 10 vanhu vese paexamini vana Daniel naana Shadrach vaiisirwa 100 out of 10 ndokagonero kacho kugona chaiko chaiko kuti mambo akaisati hadzisi njere dzekuzvarwa nadzi hai dzinjere dzikaidzi dzine chekuita navamwari vevana saka kubva ipapo manje mambo Nebhukadhinezari akabva atoona kuti vafana ava mwari wavanonamata ndiye sosi yeuchenjeri ndo pekutanga handei pamberi muchapter 2 yaDaniel vhesi ya 46 na 47 ipapo mambo Nebhukadhinezari akawira pamberi pechiso chake akanamata Daniel akarayira kuti vamuigire chipo nezvinonhuhwira zvinozipa mambo akapindura Daniel akati zvirokwazvo mwari wako ndiye mwari wevamwari nashe wemadzimambo nemuzivisi wezvakavanzika iwe wakagona kuzivisa chinhu ichi chakavanzika chii chakanga chaitika mambo vanga varota hope hope idzi yaive meseji yaibva kuna mwari saka varota hope ndobva vavhunduka kuti vangaita madzikiriro
achingopepuka ndobva akanganwa kuti aroti Alright. ndokudedza n'anga nevachenjeri vese kuti vamboedza kuvuka ndobva zvaramba ndobva kwazouya Daniel. Okay. Daniel akati ngotipai nguva ndobva anonamata ndobva aratidzwa hope dzakarotwa namambo nekuti dzinorevei. Saka paakauya akuudza mambo kuti makarota zvekuti nezvekuti mambo ndobva anoti exactly nemo mwari waDaniel anomuudza hope dzandarota semarotero andaita obva atsanangura Zvazvinoreva. ndobva ati aiwa mwari wako iwoga ndimwari chaiye. Alright. Andikuzviona mwari uya wambomuona muchapter 1 nekamwariro kavo Muungano kawakomana. azoona futi nekadudziriro kehope Alright. kuti vana Shadrach vana Daniel vana mwari anoshamisa Alright. akasiyana navamwari vedu. Okay. But pesa apa kavaibvuma mambo kuti vakomana havana mwari mukuru asi vaisaenda kuchechi. Apa pesa apa hadzisi kutendeuka. Asi kuenda kuchechi but abvuma kuti hapana mwari apa. Wo. Rekaudzwe futi muchapter 3. Alright. Verse yaDaniel iyo verse 28 na 29. Nebukadhinezari akataura akati mwari waShadhreki naMesheki naAbhedhinego ngaavongwe. Iye wakatuma mutumwa wake akarwira varanda vake vakanga vachivimba naye. Ivo vakanga varamba shoko ramambo vakaisa miiri yavo kuti varege kushumira kana kunamata mwari upi noupi asi mwari wavo. Naizvozvo ndinotema chirevo kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vanotaura zvisakafanira pamusoro pamwari waShadhreki naMesheki naAbhedhinego vatemwe nedzimba dzavo dziitwe maturunhuru, nekuti hakuna mumwe mwari unogona kurwira saizvozvo. Chii chakanga chaitika? Mambo vafurirwa nemakuru nemaadvhaisa. Zvikanzi gadzirai, unoziva maadvhaisa ane dambudziko, unofanira kungwarira vanokuadvhaisa muupenyu. Zvikanzi gadzirai chifananidzo mochiisa mubani modedza makurukota ese magovernment officials ese auye kubira rekugadza chidhori ichocho ndobva vauyawo zveshuwa. Saka pabira riya pakaimbwa pakaridzwa zvinoridzwa. Vanhu vese vakanga vanzi kana zvamburira mogwadama muchidedhiketa chidhori ichi muchichinamata. But pakaita vakomana vatatu vakaramba kupfugama, Mesheki, Shadrach naAbhedhinego vachiti kweduka hakunamatwe mwari wedu atonamata haadi kuti tipfugame pamberi pezvifananidzo. But vanhu vakanga vafurira mambo vakanga vati mukwidze moto pasaidi anenge aramba kupfugamira chidhori ichi. Vaya vakatotageta vana Shadrach because vanga vasvotwa nekupromotwa kwavaitwa kunzi vatorwa vanouya kutitorera zvikudya muno muBhabhironi. Saka vaiziva kuti vafana ava vapfugame. Saka ndokutapedza navo. Saka vakomana vavasara vakamira ndobva mambo amboedza kuvanyengetedza asi vakaramba ndobva vazika vakandwa muchoto. Saka pavakasumudzwa nemasoja achinovakanda muchoto, bhaibheri rinoti masoja akavakanda muchoto akatsva ari kunze kwechoto ndobva aurayiwa nehiti yaibva muchoto. Asi vakomana vakandwa muchoto moto hauna kuvauraya, vakaonekwa vaimo. Nebukadhinezari achizviona ndobva avhunduka machati takanda vanhu 3 but va4 muchoto, but umwe wacho anenge mwanakomana wavamwari. Ndobva adedza Shadrach, Mesheki naAbhedhinego. Zvikanzi mwari wedu atuma mutumwa. Ndopaakazoti manje mwari wenyu haasi mwari wokujairira. Handidi kunzwa munhu anoshora mwari uyu. Munhu iye anofanira kuurayiwa. Asi akaenda kuchechi manje. Afanana nababa anoti munhu wese kuchechi. Unotozwa chiti iye nhasi chechi yenyu iri kutanga nguva ikweyi. Manonoka dzotodhiraivha vana obva asiya vana uko iye oendako kumafara. Handitozvona. Saka sepakadai apa mwari anobatsira sei situation? Mwari munhu ari kuramba achiona kuti ndimwari but iye haasi kuzotsukunuka. Ndopaya paati kuna Isaiah ndinochimira uone zvaakaita pachipata Daniel 4 vhesi ya30 kuenda pa34. Mwari paakati ndinopwanya ruzhowa kuti pambotsikwa pamunda pangu rekaone zvaakaitira Nebhukadhinezari. Mambo akataura akati, ko harisi Bhabhironi guta guru randakavaka ine simba rangu guru, ndikurise umambo hwangu uye ugaro hwemadzimambo here? Shoko iri rakanga richiri mumuromo mamambo, inzwi rikabva kudenga richiti, iwe mambo Nebhukadhinezari, shoko rinotaurwa kwauri rokuti
ushe hwabva kwauri, uchadzingwa pakati pevanhu, ugaro hwako huchava pakati pemhuka dzesango, uchadyiswa uswa senzombe, nguva nomwe dzichapera uriko, kusvikira watenda kuti wokumusoro-soro unobata ushe pakati pevanhu, unoupa vaanoda. Nenguva iyo chinhu ichi chakaitika pamusoro paNebhukadhinezari, akadzingwa pakati pevanhu akadya uswa senzombe, muviri wake ukanyororeswa nedwaro kudenga, kusvikira bvudzi rake rareba seminhenge yegondo, nenzara dzake dzafanana nedzeshiri. Zvino mazuva iwayo akati apera, ini Nebhukadhinezari ndakatarira kudenga nemeso angu, nesimba rangu rokufunga rikadzokerazve kwandiri, ndikaomba wokumusoro-soro, ndikarumbidza nokumukudza iye uri mupenyu nekusingaperi, nekuti ushe hwake hauperi, nekubata kwake ushe kunosvikira kumarudzi nemarudzi. Nebhukadhinezari ndobva arota dzimwe hope, ndobva audzwa naDhanieri kuti hope dzandarota dzananga imi mambo, kurumidzai kutendeuka munamate Mwari. Hanzi gore rakatopera 12 months mambo haana kuenda kuchechi. Rimwe zuva akatori pamusoro perufu yake pamusoro pemba akutozvikuza ndiani akaita seni Nebhukadhinezari. Zvese izvi zvakavakwa nesimba rangu zvichibva mumaoko angu nesimba neuchenjeri hwangu. Ngirozi ndobva yabva kudenga ipapo moment iyoyo ivaswa changamire mapuhwa nguva yakakwara, but hamusi kuzvinenepisa pamberi paMwari kuti mumunamate. Saka zvinezvi zvaakuitwa zvarongwa kudenga akabvauraiwa. Aiwa, mira uzika akachununurwa pfungwa, ndobva maiswa pfungwa dzemhuka mumusoro make. Ndopanzi neBhaibheri muchanofura uswa semombe. Hosha yakarova Nebhukadhinezari vesainzi vanoidedza kuti lycanthropy. Zvainoita ndezvekuti pfungwa dzemunhu dzinobva pastation yekufunga semunhu dzobata kana station yemhuka. Saka mhuka yawabata mufungwa ndokabhevhero kaunoita. Zvoti kana munhu akabata iri station yehuka anenge akuita seuri gu. Saka uyu manje akaiswa pfungwa dzemombe, saka aifura uswa. Saka akaenda kunofura uswa kusango. Hanzi 7 years dzopera muriko kusango, mabviswa mucomfort zone, mabviswa mupalasi, mabviswa kustate house. Saka vakaenda ikoko 7 years. Hanzi kusvikira manzara akuita unge egondo, mvere dzemwiri dzakuita unge minhenga yeshiri. Ndobva kudenga vati regai timbotesta, ndobva vaita sezvanoita kuchuna station yeredhi kuita kudzorera pastation yemunhu. So hanzi ipapo akabva atarisa kudenga. Nebhukadhinezari vakutanga kuopera akati aenda mvura. Saka zvaiitirwa kuti azvininipise imwe nzira yekuti auye kuna Mwari, agashire nyasha paari mambo akadekara aramba. Saka kwakutomboita kunge kurova kumubvisa paumambo kwakumboenda kusango kuchando ari ikoko manje, because vamwe pfungwa dzinopengenuka nenhamo. Saka mukuti manzwisira ndoita vateereri mufundisi vari kuti Mwari pamuenzaniso wemuzambiringa uya munda uya unenge uchifanira kuita michero zvakachanaka, but pakaita unge zvinonzi hazvisi kubuda, iwo wapiwa mabest conditions, Mwari anobvisa ruzhowa kana kuti comfort zone mukurarama kwedu. Kusiri kuti atifuratira, but kuri kuziva kuti tingapengenuke tikamunamata. Ngatimbonzwa rumbo mufundisi tiuye tichienderera mberi. For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believes in him should be called the child of God. For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believes in him should be called the child of God. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Oh, oh, oh. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Behold what manner of love our heavenly Father has given to us,
that we be children of God, that you and me should live. Behold what manner of love our heavenly Father has given to us, that we be children of God, that you and me should live. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Oh, oh, oh. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Tinomuchingamidza vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu nyasha dzaMwari kuvanhu. Taona muchidimbu chekutanga mashandiro anoita nyasha dzaMwari kana munhu ari kutadziswa nezvakamukomberedza kunamata. Mwari vanogommusudurudza murugare asi vanochengeta. Nebhukadhineza akachengetwa 7 years ari musango, haana kurumwa nenyoka, hakuna shumba yakasvika kana chikara. Aitova sefa kudarika zvaaiva ari kupalasi kwake. Mwari vachingotsvaga bedzi kuti munhu auye agowana upenyu husingaperi. Regai tiende mberi titarise umwe muenzaniso zvakare kuna Judges chapter 13. Judges 13 verse ya 2 kuenda pa5. Zvino kwakanga kuno mumwe murume weZora weimba yaDhani wainzi Manoa. Mukadzi wake wakanga asino mwanakomana asingabereki. Mutumwa waJehovha akazviratidza kumukadzi uyu akati kwaari, tarira zvino, iwe haubereka uno mwana, asi uchava nemimba nokubereka mwanakomana. Naizvozvo zvino chichenjera hako kuti urege kunwa waini kana zvimwe zvinobata kana kudya chinhu chisina kunaka, nokuti tarira uchava nemimba nekubereka mwanakomana. Musoro wake haufanire kuveurwa nechiso, nekuti mwana uyu unofanira kuva munaziri waMwari kubva padumbu ramai vake. Iye uchatanga kuponesa vaIsraeri pamaoko evaFiristia. Imwe mhuri yanga isina mwana yakashanyirwa nengirozi. Yes. Yatumwa naMwari. Zvikanzi muchabereka mwana mukomana. Chakaunzirwa mwana uyu ndiSamson arikutaurwa nezvakare. Alright. Chakaunzirwa mwana uyu kwaive kuti azove mudzikinuri wevaIsraeri. Yanzi kuponesa kubva kuvaFiristia. Nekuti vakanga vanhapwa dzevaFiristia. Okay. Saka Mwari aida kuvabvisa pasi pamaFiristia. Okay. Asi akatosarudza munhu kubva pakubata mimba. Kuti ndiye wandatsanangura assignment yake Ndo mission yake. Ndo yaive mission yake. Alright. But kana mukaverenga kubva pachapter 13 yaJudges kunosvika kuchapter 16 munoona kuti Samsoni mararamiro aakaita akuyaruka amukomana zvichiwa simba aive naro riya rakavimbiswa naMwari. Alright. Asi Samsoni yaive ndururani, aive nemisikanzwa isingaiti. Okay. Misikanzwa yake yakanyanya yanga iri kumadhirezi. Samsoni wanga asikadi kupfurwa nevakadzi. Ndoranga riri dambudziko rake. Chifambi ndo chimwe chakapinda mutsinga dzake. Okay. But mukatarisa muchaona kuti Samson aigona kuti chera akarara kumba kwefambi putunzi vaFiristia vauya. Chimwe chinhu chaaimeka sure kuti aita kwaive kunamata ari kufambi. Ainamata ari ikoko. Zvino pakanzi vaFiristia vauya akaitomuka onamata osumuka paakarara paya nefambi oenda pagedhi repaguta. Gedhi rinenge rakavhara guta. Magedhi esimba aya. Obata nemaoko ake ochukucha gedhi riya orikwachura kubva pamahinjis aro oritakura pamapendekete. VaFiristia vototaramuka so unosiya ari kanda pagomo yovotisa. Saka ndokushandiswa kwaaiitwa naMwari asi yaine misikanzwa. Simba iri airamba achipiwa. Iye achiramba achiita chifambi. Saka aive nemisikanzwa asi pamwoyo pake aiziva kuti Mwari ariko. But chaimutadzisa inyaya yechipfambi. Saka kusvikira kudenga vazogara pasi vakati Samson mwoyo wake uri correct. But anokundwa nenyama. Saka akasabetserwa pakuona madhireza torasikirwa naye.
segment yamurutaura yemufundisi ka ndoshuwa kuti dai varume vakawanda varega kukasika vabva pachirongwa chokwadi vanzwe nyaya iyoyi because kune vamwe vokuti vachitaura mufundisi unonzwa ita kuti hakuna murume asingaite zvemadhiresi saka pamuri kutaura handisi kuziva kuti muchaipedza sei because ndarohwa nehana saka ndakukatai pamati denga rakazogara rikaona kuti anondida but ari kukundwa nemadhiresi saka handisi kuziva hangu zvakazoitwa naMwari but ndiri kutya kuti kana zviri izvo zviri kuraramika mazuva ano kuti varume vakawanda vanogona kufunga kuti Mwari ndomuda inyaya yemadhiresi chete kureva kuti panyaya iyi tinyatsoteerera saka kudenga ndobva vazoti toita sei zvikanzi akabatsirwa kuti asaone madhiresi because haadi kupfuurwa nedhiresi saka zvoitwa sei saka Mwari aiva kuda kumisa vakadzi vacho vasauye kuna Samsoni asavaone kuti asaone vakadzi manje but kamisiro kacho kaive kutoti iye abviswe maziso aya anoona maziso chaiwo chienda pana Judges 16 verse zvino vaFiristia vakamubata vakamutumbura meso vakaburukira naye Gaza ndokumusunga nezvisungo zvendarira akakuya muturongo saka akazonyengerwa manje ari pane imwe pambi yainzi Dherira yakatengwa nevaFiristia kunze munyengetedza akudze secret yake saka ndobva vati zviri muvhudzi ndokuveurwa vhudzi riya ari kupfambi kuveurwa nepfambi custom saka aveurwa bvudzi riya ndobva vaFiristia vauya ndobva vamubatirana ndobva vati bvudzi rikazomera simba rake rinodzoka saka tifikirai maziso simba rizodzoka asisina maziso kuitira kuti kana akamuka chibhebhenenge cheatione saka ndobva vachienda naye manje vakati zvaari mupenyu tinonomushandisawo zvimwe simba riripo saka akanoitwa injini yechigayo manje mazitombo aya aitenderedzwa kuya mumba dzebhaibheri aya saka Samsoni ndo yanga yainjini yacho saka kutumburwa maziso aka sekunge Mwari ari kuti here uri kunyanya nemaziso bheta tiabvise but hatibvisi isu inobatirwa kwainofurira saka maziso anotumburirwa ikoko konetira misikanzwa yako wakabvira maziso handitwazvona maziso ayatumburira mirai muri kuti here munhu akatanga kuita musikanzwa achipeshwa nekamotikari Mwari anogona kuita kuti kamota ikakuenda ikoko kaite zvimwe izvo zvinoitikira ikoko kwaunotambira kwayo saka andokukuya zvake ameno zvakaitika kwenguva yakadii achikuya asisina maziso but haachaoni madhirezi angodzwa mavhoisi but haagone kuenda because amutorongo manje pfungwa dzakatanga kuchifokasa kuna Mwari ndopaakareuruva ndobva kwachiitwa mutambo manje vaFiristia vaine mutambo mapira avo avaiita saka pabira ravo riyari avanouya makurukota anobva magovernment officials vouya varatidzwa kuti Mwari wedu muhombeso akakunda waIsraeri ndosaka Samsoni tiinaye bhombomuita showcase saka Samsoni ndo paanoenda paya manje mutheatre mustadium makazara vanhu but stadium imanje yaive yakagadzirwa rufu yacho yakabatwa nemapira mairi anga ari pakati anditi vazviona akasapota yakavakwa nezvidziro mudenga saka ende kukumbira manje kumukomana waakaenda naye apa ataurirana naMwari kuti chenda unondiisa ndimbozenda mazvangu pamapira vanhu vanombota maspeech avo ndichizorora vozondiratidzwa zvavo verenga verse 28 wene kuenda pa30 Judges 16 verse 28 ipapo Samsoni akadana kuna Jehovha akati Ishe Mwari ndirangarire henyu ndisimbise henyu nguva inobedza imi Mwari nditsivirwe meso angu maviri kuvaFiristia Samsoni akabata mbiru mbiri dzepakati dzakanga dzakatsigira imba akadzisunda imwe neruoko rwerudyi imwe neruoko rweruboshwe ipapo Samsoni akati ngandifa hangu pamwe chete nevaFiristia akakotama nesimba rake rose imba ikawira pamusoro pemadzishe nepamusoro pevanhu vaivemo naizvozvo vakafa vaurawa pakufa kwake vakanga vari vazhinji kune vaakauraya naye achiri mupenyu asisina maziso manje mwoyo wake waright naMwari kuchiva kwese kuya kwabva musi uyu ndobva akati Mwari ndipeiwe another chance ndiite assignment yamakaita yamakandisikira
saka ndopaakati ari ipapo ava vari kuimba nziyo dzavo aminoti vaite ndobva abata pira iri ndobva abata iri akanga akatsigira stadium yese ndokunamata Mwari itai ndizviite ndokuitsukudza so stadium ichibva yawira pana mambo nemakurukota ese angabva muprovinsi akati ndife navo saka akatofa navo ndosaka zviri kudzine bhaibheri mokuita basa raivatumwa kareri akaita asi akariita musi wekufa but unozomunzwa manje kuna vaebhuru kunotaurwa magamba aMwari aripo Samson kunzi nguva ndoyandipera ndikaenda kuudzai zvaSamson. Saka in other words kutumburwa maziso kwakamudzora kuti atondere kuti ndarasika pamberi paMwari kwakamudzikamisa ndokwakaita kuti achinamata nekuteerera. Saka nanhasi Mwari ane katumburiro kaanoita. Rega tibate umubedzedzo tabva ipapo kuna vaKorinike vechipiri 33 vhesi ya 1 uchidzika nayo kuenda kunosvika pa7 ukuzobata 9 kuenda pa13. Manase wakatanga kubata ushe avana makore ane 12 akabata ushe makore ane 55 paJerusarema. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha akatevera zvinonyangadza zvevahedheni vakanga vadzingwa naJehovha pamberi pavana vaIsraeri. Nekuti akavakazve matunhu akakwirira akanga aputswa nababa wake Hezekia. Akamutsirawo Bhaari Atari akaisapowo matanda okunamata nawo akanamata kuhondo dzose dzokudenga akadzishumira. Akavaka Atari muimba maJehovha kunyange Jehovha wakanga ati paJerusarema ndipo pachagara zita rangu nekusingaperi. Akavakira hondo dzose dzekudenga Atari muhazhe 2 dzeimba yaMwari. Akapinzawo vana vake mumoto pamupato womwanakomana waHimoni. Akatenda mashura akaita mazango akabata neuroyi akagadza masvikiro nevauki akaita zvakaipa zvizhinji pamberi paJehovha ndokumutsamwisa nazvo. Akaisa mufananidzo wakavezwa wechifananidzo chaMwari chaakanga aveza mumba maMwari imo makanga manzi naMwari kuna David nomwanakomana wake Soromoni, ndichaisa zita rangu nokusingaperi paimba ino nepaJerusarema randakatsaura pakati pemarudzi ose aIsraeri. Verse 9 to 13. Mbomira ipapo. Manase haana chitema chaasina kuita. Akaita zvitema zvese. Yes. Kunamata vaBhaari. Bhaari chifananidzo chainamatwa. Asi mukunamata Bhaari maizosanganiswa neupofu. Saka Manase akapinda munyaya idzodzo. Zvikanzi akakanda vana mumoto. Yaive tsika yekusacrifice vana. Setsika iriko mazuva ano yekuchekeresa. Unofunga kuti kubudirira panoda kuti munhu achekereswe. Saka aichekeresa vana Manase. Zvikanzi akadzidzisa vaIsraeri kupira zvipiriso, kupira zvifananidzo, achizviitira muchechi. Ndopa ndanzwa kandi chiverenga parikuramba pachingodzi imo muimba mai manzi naMwari ndinoda kunamata imomo sekunge ari kusvotesa. Munhu ari kuenda kuchechika asi aiuya neunhu hunovengwa naMwari hwacho muchechi. Upombwe zvese uroyi zvese hana chitema chaakasiya. Akaita zvese ari murume achiroya zvese zvitema akazvi. Apa ndimambo. Chinzwa pavhesi 9 kuti Mwari akangotarisa. Manase akatsausa vaJudha navakanga vagere Jerusarema vakaita zvakaipa kupfuura zvakaitwa nendudzi dzakaparadzwa naJehovha pamberi pavana vaIsraeri. Jehovha akataura naManase navanhu vake asi havana kuteerera. Anditorunzwa panapa. Mwari akavatsiura asi havana kuteerera. Chiverenga zvakazoitwa naMwari manje. Verse 11 2 Chronicles chapter 33. Saka Jehovha wakauyisa vakuru vehondo yamambo waAsiria kuzorwa navo. Ivo vakabata Manase nezvikoko vono vakamusunga namaketani vakaenda naye Bhabhironi. Zvino akati ari pakutambudzika kwake akachema kuna Jehovha Mwari wake akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari womadzibaba ake. Akanyengetera kwaari akamuteerera akanzwa kukumbira kwake ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake. Ipapo Manase akaziva kuti Jehovha ndiye Mwari. Saka Mwari ati ambotumira message kwavari varamba kuteerera. Ndobva anoregera vaAsiria vachiuya kuzorwa navo. Rumwe rudzo ruzhowa rwuya rwabviswa manje. Saka vaAsiria vakauya ndobva vabata mambo, ndobva vamubora mumhino
zviya zvanzi chikokovhono vakaboora mhinoka ndokuisa rini pamhino chiwaya ndobva chaiswa cheni. Saka umwe musoja wechifana anga ari mberi achidhonza cheni yakauka pamhino pamambo neronda nyoro. Saka mambo pavaidhonzwa vachienda manje kuDamascus vozokamfana ndofunga kaimborobobina saka mambo vaichema asi vachinamata kuna Mwari waIsraeri uku vachidhonzwa nechikokovhono vachiendwa navo. Hanzi vakachema vakazvininipisa zvekuti vakasara vonosvika pamberi pamambo waAsiria Mwari wekudenga atonzwa munamato waro waManase munamato chaiwo kwete wokunamata akapfugama achidhonzwa kudaro achienda so ainamata achifamba. Mwari vonzwa munamato ndopavakasvikopinda mumwoyo mane mamambo waAsiria achingosvika solvanzi usazviite futi takukupana the chance dzokera ndobva adzokera kuJerusarema ndopazonzi paipa ipapo akaziva kuti Mwari ndiye Jehovha. Saka kune vanhu vanoziva kuti Mwari ariko asi vanotadziswa nezvakavakomberedza kuti vamunamate. Handizvazvona ende vamwe vanotoenda kumachechi asi kuchechi kwacho ipapo mufundisi ndikuona nguva dzedu doda kutimbodzwa kambo munhu unogona kutadziswa here kunyatsonamata nezvauri kuitirwa nevabereki zvekuti Mwari anogona kuti no uyu gatibvise vabereki vacho asara ari nherera kana zvirizvo zvinoita kuti uchangamuke. Mwari anotiziva zvakasiyana siyana ndangopa semuenzaniso anogona kuziva kuti uyu akave nherera anoponeseka uyu akaita shirikadzi anoponeseka uyu akatyoka makumbura anoponeseka uyu akatushuka maziso. Zvakwana mufundisi ndiratimbodzwa kambomu kadaro tinova taita kunge ndisi toda kutoti vanhu vaite chirikadzi chimirai makadaro timbodzwa kambo tuye tienderere mberi. Rindanyi mwiwano yera zvione sozvaonekwa mwenjeye nyubatidzanyi munochingamidza tenzi onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi onanyi chitsidzo chake chekuti musunungurwe nguo chena nezviremba kasika nyikutaura onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya atigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo taura nyizvezve mutsatsuri isati yaridzo onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya manyanga dziuyai zvino Kristu anotinunura kasika nichiponguwa Kristu anoda kuuya onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya
Tinomuchingamidzai vateereri tiri kuenda mberi neurukuro yedu nyasha dzaMwari. Taona isusu kuti Mwari anoita zvese zvinogona kuitirwa munhu kuti munhu aponeseke zvinoenderana newe. Saka kuna vamwe vanoti vakangonzwa ipapo vanobva vatogashira. But kugoita vamwe vanoti kana vanzwa vanzwisisa asi zvakavakomberedza zvinovabaya zvinopedza simba rekunamata. Saka Mwari anozosudurudza zviya kuti vanhu vapengenuke. Regai tiende mberi titarise muenzaniso wokupedzisira. Mwari akatarisa vanhu kuna madzimambo ekutanga 16 verse 29 kuenda pa31. 1 Kings 16 verse 29. Negore remakumi matatu namasere raAsa mambo weJudha, Ahabhu mwanakomana waOmri wakatanga kubata ushe hwaIsraeri. Ahabhu mwanakomana waOmri akabata ushe hwaIsraeri paSamaria makore ane 22. Ahabhu mwanakomana waOmri akaita zvakaipa pamberi paJehovha, akakunda vose vakamutangira. Chakanga chiri chinhu chiduku hacho kwaari kufamba muzvivi zvaJerobhoamu mwanakomana waNebhati. Asi wakawanazve Ezebheri mukunda waEtibhaari mambo waZidhoni, akandoshumira Bhaari akanamata kwaari. Panapa tiri kudzwa nemumwe mambo kwaIsraeri ainzi Ahabhu. Ahabhu ari kunzi haana chitema chaasina kuita. Akaita zvitema zvese zvekaindi yese. Kubatanidzira nechaJerobhoamu. ChaJerobhoamu akaitei Jerobhoamu? Jerobhoamu ndiye uya wokugadzira zvifananidzo akaisa chimwe paDhani chimwe akachiisa kuBheteri. Akabva ati kuvaIsraeri hapana nidhi yekuenda kuJerusarema kuenda kure kure. Munhu anofanira kuti arerukirwe kunamata. Chinamato chekurerutsira kana kuomesera vanhu pakunamata. Ndo chitema chaJerobhoamu. Abba akazviita izvozvo. Zvikanzi pamusoro pekuita zvese izvozvo akanorora Jezebheri muroyi. Handiti mazviona. Saka pakuroora pane nyaya futi kune vasati vawana nekuwanikwa. Panoda kuchenjererwa ipapo. Nekuti inzwai zvakaitwa naJezebheri uya akaroorwa naAhabhu. Pana 1 Kings 21 pavhesi 25 na26. Ahabhu ari kunzi akatangira vanhu vese vakambotonga paJerusarema akavakunda kutadza. Verse 2 Kings chapter 21 1 Kings 21 verse 25. Asi hakuna munhu wakafanana naAhabhu wakazvitengesa kuti aite zvakaipa pamberi paJehovha, achikurudzirwa naJezebheri mukadzi wake. Akaita zvakanyangadza kwazvo nekuti wakateera zvifananidzo netsika dzese dzevaAmori, ivo vekenge vadzingwa naJehovha pamberi pevana vaIsraeri. Saka kuri kunzi chimwe chinhu chakanyanya kukuza Ahabhu kuti atadzire Mwari mukadzi. Mudzimai waakaroora. Mukava muchiverenga muchapter 21 iyoyo pavhesi ya15 na16. Zvino Jezebheri wakati achinzwa kuti Nabhoti watakwa nemabwe wafa, Jezebheri akati kuna Ahabhu, simuka mundozvitorera mundo wemizambiringa waNabhoti muJezireeri, uya waakadei kuramba kukupai nguva yamakada kumupa mari, nekuti Nabhoti haachiri mupenyu asi wafa. Zvino Ahabhu akati achinzwa kuti Nabhoti wafa, Ahabhu akasimuka akaburuka kumunda wemizambiringa waNabhoti muJezireeri kundozvitorera iwo. Ahabhu akanga ati kuna neighbor yake Nabhothi, nditengesere munda wako, ndoda kuextenda garden rangu. Uyu Nabhothi aibva ati handingakupe munda wangu ndewenhaka, kuitira vana. Kuitira vana handingakutengesere. Ndobva zvamurwadza. But uyu mudzimai wake manje ndobva ati iwe uri mambo, haikona kubva watadza kushaya appetite nekuti uruda munda uyu. Sure yokutambudza mambo. Saka akaenda kuofisi Jezebheri kwamambo ndokunonyora tsamba kumachinda eguta. Zvikanzi torai Nabhoti muende naye padare, mutsvaga mohaya varume vane mwoyo yakashata kuti vazopa uchapupu hwekunyebera kuti Nabhoti akatuka Mwari namambo. Kana vangodaro mubva mamutema nemabwe ofa. Saka ndo zvakanoitwa. Nabhoti achibva afa. Uyu message ichibva yauya kuna Jezebheri zvikanzi zviya zvamatituma afa murume wewe. Ndobva akaenda kumurume wake zvikanzi chimuka utore munda.
Ndatonzwa achida yanze ndontora munda uya wawaida kutombomupa mari manje tazowana pasina mari. Hatiti vasona. Saka ndo maitiro aiita Ahabhu. Saka akatadzira Mwari. Alright. Ende Ahabhu katadziro kakega munhu akanga akatosunga pamwoyo pake kuti ndoda kutadza ini. Alright. Saka kusvikira kudenga manje vazogara pasi vakatogara dare pamusoro pakuramba muchidzokorora mufundisi. Muri kurayirwa kuti patinenge tichirarama kudai Mwari akaona kuti maitiro ari kuita Caston ayo pane pada kugadziriswa kuti anyatsonamata. Mukurayirwa kuti maitiro azvaita mubhaibheri aya ndo hazvichiri kuita nanhasi. Unoziva kuti pane umwe murume aiti akabuda basa haanange kumba uyo kumaraini anoenda kana azosvika kumba kungosvikopopotera mukadzi nekumutuka vana vanonyorara vachitya. Saka akazosanganawo nezvaakasangana nazvo. Ari mumota yamhenu zvakaita sei usvikopinda pasi pegonyeti wakupwanyika makumbo ese aya ndozvona. Saka kudimbuka makumbo ese aya haachagoni kudhiraivha mota akungogara ari muwheelchair. Mudzimai vamwe vanotaura kuti mudzimai aitaura kuti wangu achirema zvakasaa wangu ndega. Hapana kasingeri dambudziko sepapa dai kuri kuti tiri kuti denga rakagara rakanyatsona kuti kufamba kwanyanya zviri kumunetsa timise kufamba uko. Regerai zvinodimbukira ikoko kwaanenge achiita nyaya dzake ikoko. Saka ndokwazvakadimbukira zveshuwa. Saka hatigoni hedu kuzotaura kuti itsaona yaitika kuti Mwari ari kuita nyasha Mwari ari mutsika yakadai. Mwari anoteera. Saka pandoda kuti parambe pachidzika kwatiri imi mufundisi mukubva mati kakuita ikakako inyasha dzaMwari. Because imi muri kubata donzo rekuti arida kuvavarira kuti munhu azotendereswe. Saka ndikukumbira vateereri kuti muri kuona here kuti mabudiro ari kuita nyasha dzaMwari pachidzidzo ichi dziri kunotisiyanei nezvatanyanya kujaira. Because kwatiri nyasha tinongona paine comfort. Yeti nyasha dzaMwari nengari yekuti dzinoda kuti munhu wese aponeswe. Dzinogona kutisvitsa pamwe pekuti tinomanikana asi mhedzisiro kuri kuvavarira kuponeswa. Saka denga rakati kudiyani. Saka pana Ahabhu manje Ahabhu mwoyo wakanga akatosuka zvekusada kuteerera Mwari. Ndobva aroora muroyi zvekuti musi wavakapembererwa muchato wavo Jezebheri akatopuhwawo zvifananidzo zvaakauya nazvo zveuroyi nevaishanda mutemberi yacho vakauya nevaprofita vake 400 vaakatouya navo. Saka kumba kwaAhabhu kwakwazara nyongano nekusotesa Mwari. Dare ndobva ragara kudenga manje. Kana uchiverenga pachapter 22 verse 19 kuenda pa23. 1 Kings 22 verse 19. Mikaya akati zvinochinzwa ishoko raJehovha. Ndakaona Jehovha agere pachigaro chake cheushe nehondo dzose dzekudenga dzimire naye kurudyi rwake nekuruboshwe rwake. Ipapo Jehovha akati ndianiko achandonyengera Ahabhu aende kundovurawa paRamoti Gireadhi. Zvino mumwe akati zvekuti mumwe zvekutiwo. Zvino mweya akabuda akamira pamberi paJehovha akati ini ndichanomunyengera. Jehovha akati kwaari neiko? Iwo ukati ndichaenda ndichava mweya wenhema muromo yevaprofita vake vose. Iye akati iwe ndiwo chamunyengera uchakundawo. Enda hako undoita saizvozvo. Naizvozvo zvino tarirai Jehovha wakaisa mweya wenhema muromo yevaprofita venyu ava vose. Asi Jehovha wakataura zvakaipa pamusoro penyu. Panapa nyaya iri kutaurwa naMikaya hakusi kuti Mwari anonorangana nemweya yakaipa kuti vanyebere vana vake asi anotendera matauriro ebhaibheri. Saka zvakanzi padare rakagarwa kudenga toita sei Ahabhu haachatendeuki chero mukamuwedzera amwe makore atosila atozvimisira kuti inini ndofa ndakadaro. Saka chiregai afe zvake kuti tikamure huipi panyika. Saka chavakarangana ndechekuti ofira kupi zvikanzi regai achinofira kuRamoti Gireadhi. Ndakuona verenga vhesi ya3 na6 uone kuti kuRamoti Gireadhi kwaive nei. 1 Kings 22 verse ya 3. Ipapo mambo waIsraeri akati kuvaranda vake
munoziva here kuti Ramoti Gilead nderedu asi isu tigere hedu tinyerere tisingaritori kuna mambo weSiria. Verse 6. Zvino mambo waIsraeri akaunganidza vaprofita vanenge varume vaive nemazana mana akati kwavari, ndiende kunorwa neRamoti Gileadi here kana ndirege? Ivo vakati, endai nekuti Ishe uchariisa mumaoko amambo. KuRamoti Gileadi kwanga kune nyaya yemiganhu yeminda yavaidetserana. Nyaya yeminda ndoringira ive dambudziko ravo. Achitozvona. Saka vaidetserana miganhu yeminda kuRamoti Gileadi. Saka kudenga vagara dare toita sei kuti Ahabha achifa zvake. Andozvona. But apaunzwe chimwe chinhu chinyowani chinokuparadzayo. Iyoyo yawagara uchitambira ikoko ndokaunosangana nacho. Paya akambotora munda waNabhoti. Saka nyaya yemiganhu. Zvikanzi oenda sei kuRamoti Gileadi, zvikanzi uyu muchinda were anofarira vaprofita venhema, chiregai vamunyebere ivavo vamukuze kuenda ikoko. Ndo vakamunyepera vese vari 400. Aendai vana Zedhekia vachipfeka nyanga dzesimbi, takaona muchinodai muchiparadza vaAsiria. Zvikanzi endai ikoko. Saka kuRamoti Gileadi dare ragara kudenga. Saka Mikaya paakaprofita, Ahabhu aiziva kuti Mikaya anotaura zvinobva kuna Mwari. Handitozvona. Saka apa anga ashanyirwa naJehoshafati. Jehoshafati anga ari mukwasha, anga ari severi wake, nekuti mwana waJehoshafati anga akaroora mwanasikana waAhabhu. Saka uyu Ahabhu ndobva ati kuna Jehoshafati, unondiperekedza here kuhondo? Zvikanzi tiri mabrothers, ndinoenda newe. Asi inini pandakuenda kuhondo ikai handisi kuda kupfeka samambo because ndoda kunatsorwa, ndine shungu dzekunyatsoenda pafront panopisa pehondo. NdiAhabhu. Kandi mupfungwa make manje ari kuti vision yaonekwa naMikaya aona kuchifa mambo, saka ine anoda kupfeka samambo kuitira kuti vision pamwe zviperere kuna Jehoshafati, zviende kuna Jehoshafati. Handitozvona. Saka ndobva apfeka semusoja vaenda kuhondo kuya. Verenga verse 31 kuenda pa34. 1 Kings 22 verse 31. Zvino mambo weSiria wakanga arayira vatariri vengoro dzake vana 32 akati, regai kurwa nevadiki kana vakuru, asina mambo waIsraeri oga. Zvino vatariri vengoro vakati vachiona Jehoshafati vakati, zvirokwazvo ndiye mambo waIsraeri, vakatsaukira kundorwa naye. Zvino Jehoshafati akaridza mhere. Ipapo vatariri vengoro vakati vachiona kuti haazi mambo waIsraeri, vakadzoka pakumutevera. Zvino mumwe murume akahwembura uta hwake asingashumbi, akafura mambo waIsraeri pakati pezvisungo zvenguo dzake dzokurwa nadzo. Ipapo mambo akati kumufambisi wengoro yake, dzoka undiise kunze kwehondo, nekuti ndakuvadzwa kwazvo. Vaenda kuhondoka. Mambo waAsiria audza masoja ake, zvikanzi musarwa netumwe tumasoja tudiki twesono. Tsvagai pangoro yamambo. Ndiye wandiri kuda nhasi, muuye naye kuno. Saka vakapinda nemukati mehondo, vakananga ngoro yakadhekoretwa zvamambo, ichiratidza ndo muna mambo. Ndobva vananga pangoro yaJehoshafati. Andobva vati sona. Saka Jehoshafati paakaona vauya kwaari ndobva atakakuridza mhere. Zvikanzi asiyai Ahabhu aisimbwende anoridza mhere kudai. Ahabhu akashinga. Saka vadaro manje kamusoja waso kakasvotwa kuti todzokera tsana nombopfura weidini. Hanzi kasingashumbi kuda kuti kasina pachakaema. Ndobva kangonangisa museve mudenga tsvakoti Ahabhu rimbwa. Westira time. Saka kunonzi mhepo yakafuridza museve uya. Ikaudzora ikaufuridza kusvika wakaenda pana Ahabhu uchidirectwa nemhepo. Ndokubva wasvika, handiti vaipfeka zvinodzivirira miseve, zvikamaflaji. Saka paakasumudza kudai wakabva wasvikobayana pachiuno museve uya. Ndobva ati ndakuwara. Ndo mafire akaita Ahabhu. Andwakaona zvatopera. Denga vaona kuti Ahabhu chero mukamuwedzera 10 years haatendeuke. Saka denga zvarinoita, kana uri munhu wekuti uri kunzwisa kuti Mwari ariko, mwoyo wako uri kuda kufadza Mwari, asi uri kutadziswa nezvakakukomberedza, ruzivo rwari runobviswa kuti papinde mhepo kuitira kuti upepuke. Asi kana kudenga vaona waruma chirevhu, zvaramba, wananga gehena, wararamira kuparadzwa, vanoti chiregai yake afe agomuka parumuko rwechipiri akachiparara muchienda mugehena, nekuti ndo zvavasarudza. Handiti wazviona. Saka ndo zvinoitwa kudenga. Vanoda kuponeswa, ndo saka vaHebheru achitaura pachapter 4 yavaHebheru.
Hebrews chapter 4 pavhesi ya7 verse 7. Unotarazve rimwe zuva rinonzi nhasi. Ndizvo zvaanotaura naDavid nguva huru yakadai yapfuura, sezvaakambotaura kare zvichinzi, nhasi kana muchinzwa izwi rake musaomesa mwoyo yenyu. Saka kuomesa mwoyo kana Mwari achitaura mberi zvaurikuda ku. Vateereri, toda kutendai nenguva yamaa muchifamba nesu muchidzidzo ichi. Mwari nyasha dzake hadzigumire pakungoti muzambiringa urambe uine ruzhowa uchibereka. Isusu imba yaIsraeri vatendi, Mwari ari kutasira kuti munamate timudye. Paanenge akutsvaga michero akaona zvisiri kuyemura chinhu patiri, abva ati kuna Isaya, ndichakuudzai zvandinoita nemuzambiringa wangu, ndichabvisa ruzhowa kuti utsikwe-tsikwe. Kusiri kwekuti auvenga, kuti zvimwe pangaite michero. Saka patinorarama vateereri, tisatendere kuti Mwari ashandise maopsheni ese. Zvinenge zvakanaka kuti titye Mwari tichiri mucomfort zone, nekuti anogona kuzobvisa ruzhowa totozomunamata asi panguva yekurwadziwa. Stiwaedza zvese anogona kuchitendera kuti vanhu vazorore, kuti uipi husanyanye panyika, nekuti nyasha dzake anenge adziita to the fullest. Dai Mwari akukomborai, shandisai mukana wamuri kunzwa zvidzidzo izvi tiri pamasaisai enyika kudai. Wanikwai muchisarudza kunamata Mwari kuchanzi nhasi. Today is the best time. Thank you so much for listening. Ipai vateereri vedu nhare kuitira pane vane mibvunzo. Vane mibvunzo, vane zvavanoda kunzwisisa pamusoro penyaya iyoyi, fonai pafoni idzi kana kutumira mameseji 0775 460 175 0775 460 175 kana 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzini tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara emwete tenzirwe nyanza tenzini tungamire aponda svika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kuna